rake anobatsirika sei. Saka chinhu chamunoita izvezvi muchinge maongorora kuti mwana wenyu ari kumbotamba sei, haasi ari kungosemberera chitoyi 1 here, haasi ari kungoda kudya chikafu 1 here, haasi anochema here kana mukati isusu taimboenda kuchikoro nerodhi yekuseri kwegomo zvino tada kuenda neye pakati pegomo. Kana mukaona ane tendensi yekuramba kuchinja kwerutini, kuchinja kwemaitikiro anoita zvinhu mazuva ese, achiramba achiti aiwa kwete chingodzokurudzai zvamaita mazuva ose, inobva taziva kuti mwana wedu